Defendant wekanzi Xavier Mataire. Xavier Mataire. Claim vari kuklema mari yavo inoita iyo 3,400 US. Izvozvo here munhu waMwari? Ndinobvuma. Saka tichisimudza iro rweruchi tinhunikudare. Ini ndinonzi Tropea Tavaguta. Ini ndinonzi Tropea Tavaguta. Ndauya mudare ramambongezi. Ndakamhangara Xavier Mataire. Pamusoro pemari yedu yaainayo. Ndichataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndinosungwa nedare. Mwari vandinzwe. Ndizimidze ndinzwa. Ndairoko. Ndinonzi Xavier Mataire. Ndauya mudare ramambongezi. Zvidaira zvandikumhangana Tropea Tavaguta. Ndichataura chokwadi changu chose. Ndikataura makuhwa ndosungwa nedare. Mwari vandinzwe. Ndinzwa. Ndaigwara. Amai Tropea Mataire. Ndiye here Xavier amamboda kutaura naye pari mberi kudare ramambo? Ndiye. Mungapira here nyaya yenyu kuna mambo nedare rinzwe? Sai Pamusoro pedare, pamusoro ichi. Ini ndauyawo pano ndine nyaya yangu. Xavier Mataire murume wangu. Takaroorana 2016. Takazouya hedu muno muchegumi 2020. Tikatangawo kuita project yedu yehuku. Takachengeta huku dzedu for 4 years tichiisa mari yedu mugaba tichitarisira kuti tinoda kutengera vana pekuti vagare. Hapana chimwe chinhu chatakakwanisa kutenga, asi chatine chinangwa chokuti titsvagire kuti vana vawane pekugara. Saka taunganidza mari yaya takatotsvaga kuti ndivo vakatonotenga chigaba chedu chekuisira mari, tichiisa mari yedu tichitori mumba. Ndakasajesta kugara pamba pakange pasina mahwindo, ndichitora huku ndichiisa mumba imomo. Ndaitorara nehuku mumba nevana. Asi emi yedu nemurume wangu yakanga iri yekuti titsvagewo capital yekuti tikwanise kurarama semhuri. Zvadaro takabva tatenga chidanga chedu chihombe chinopindawo ku100. Saka takange takufamba nemabhuruku ehuku dzedu tichiisa mari yedu muchigaba. Saka murandarume wangu uyu akabva angoti inini pane zvadafunga kutenderedza mari kutaunda. Kubva kutora mari yaiya vane vanhu vavaipa mutauni vachizovadzosera yave nekaudzamu. Zvadero 2024 murume wangu akangotanga kuti inini handichakuda. Kochii? Zvikanzi ndichakuda inini. Baba vakanga vakutanga kurara pamubhedha, vakakurosa pamubhedha vachiisa vana pamubhedha. Ndofunga ndinavo takapedzera kusangana 2024 murume wangu, asi tichigara pamba pamwe chete. Zvadaro 2025 muna October vakabva vangorongedza hembe dzavo vachibva vatsvaga imba yavo yekugara. Ndobva ndavafonera kati koma kugarepi? Zvikanzi iwe ndakakudza kare kuti handichakuda, tsvaga umwe murume. Ndikati ina hangu handikwanisi kutsvaga umwe murume kana ndisina kuendawo padare, munondirambira henyu pamberi pamambo muchindipawo kuturo. Tobva taziva kuti mari yedu iye yataishanda tichiisa mugaba yakafamba sei. Ndosaka muchiona ndauyawo pano medare. Nyaya yemari iri mugaba, magaba akamira sei
zvinovhurwa here zvekuti mungange muri kuziva kuti makanga muine mari yakati maiti kana mokanda mari munodeedzana here nomwe wenyu kuti ndauya ne$100 uyai tokanda mugaba toziva kuti mapinda $100 ndozvamakanga muchiita. taitoshedzana ndikatengesa huku 30 ndototi ndatengesa huku dzangu 30 mari yacho iyi tobva tatoibatanidza yeta100 totoikanda mugaba tese kozi gaba takanga takarivakirira kuona kwemumba mataigara mamusina fulo mamunera fulo taingoriwo pakona zvekuti munhu anga asingatombofungiri kuti apa pangagara gaba rine mari ranga risingakwanisiki kuvhurika gaba iroro asi taitoenda naro kune vanhu vanoweredha avo ndo vanhu vaitokwanisa kuti vari cheki vaburitse mari. Ndaitona takukanda mari ndaitogara ndine chibhuku changu chadaitonyora takanda $100 tonyora pasi kozi pamari yehuku dzese hapana mari yatakambogona kushandisa. Taingotikanda mari ivo vaitouyawo mutaundi vachiita zvechingoro tichiwana mari yekuti vachibhadhara rent mari yehuku tichiisa mugaba inda ndine musika pamba muriwo mavheji taitorawo pai pamusika. Xavier, kumba zvitaura madzimai venyu pane zvamunoda kupikisa here kutsanangurirawo kare kuti zvibatike kuti zvavari kutaura chokwadi here vanhu vari kunyemberana pamusoro edare ini zvavari kutaura ndikuzvipikisa pamusoro pekuti inini pa2 years ndandiita zvekurima ndasingaiti mari muchigara ndotorine mari 6 kokwandairimira kwandainotengesera kotorine mari 6 saka ndambisa mari muchigara ndaimatengesera panosviniswa mafuta zoti munhu akanoenda izvezvi nezita rangu mukufunga kuti Xavier Mataviri toda kuona kuti akatengesawo here zvirimwa zvake pano akatengesera masaga 78 ne3 tons echibage zvaanoziva kuti ndandirimu iye anga akushanda mugomba mu2 years pa2 years ipapo ndopatakatanga kusawirirana apanduka ari mugomba mumurengi umu akuuya kuma10 usiku akuuya kamadoko saka indichiita zvekurima izvi zvangu zvine mari 6 kana achiita pachida kutsvagwa umbo panoendiwa evidence yobatiwa padhuze apatori 30 minutes pane zvandaita. hamuna kutanga nekunyorima sokufunga kuita kuti vanhu vari kudaro vanzwisise nyaya yenyu vagogona kuzotoka kanyange munhu akareka pane gari anoona chokwadi chaapa pakutaura chokwadi kana kuti izvi kutaura zvakamira zvakanaka. Mai vari kuti makanga muchigara mese pakusha hamuna kutanga nekukona makanga muchichengeta huku pamba muchichengeta huku mari yehuku yacho yokubva pane dzekutanga dzakanga dzichitengesewa muchiisa mari kugara imi musati mabva baba ndizvo azvisi mari yaitwa sei. Mari iyi vakanotenga mombe kumusha mombe vakatozvitengesera zvoti vavo izvi vari kukweka aitenga mombe dzake anotori nemombe dzake dziri kumusha nemari yaaitora mumba akanotenga mombe izvozvo anotori nemombe nembudzi 13 kumusha. Kumusha uku ndekwatezvara kwavo indakatombotenga mombe ndichitengera mwana wangu akati mombe iyi haichaendi kumusha kwedu isusu inoenda kwatezvara yakapopota akati ndoda kuenda kusawa handiindirani newe pakusitaipi langu saka iye aiva kutora mombe aiva kutora mari achitenga zvifuwo kumba kwavo aiti kuti aiwo wakandinyenga nemushonga pakusitaipi yangu saka aiva kungoita zvinhu zvake zvekumba achitenga achiti akawana mari anotenga zvifuyo akati wana mari anotenga zvifuyo. Danho ramaizotora imi seukati kuchengetwa pamusha imi ndimi baba ipapo huku dzatengesewa mari yoenda notenga mombe kumusha kwemukadzi nembudzi kumusha kwemukadzi newamakambotaurawo kuti ndoda kuti kana muine ari kana rainde rindambudziko. Ndakataurira chezvara chireo baba
vake mudzimai wangu ngati baba maitiro ari kuita mudzimai handisi kumahwisisa. Baba havana kundipindura, vakabva vapindura washataura aisa meseri kuti zvinhu hazvifamba zvakanaka uye akabva ati baba umwe nomwe ari kuita zvake kuno indiri kuita zvangu vari kuita zvavo indiri kuita zvangu vachiita zvake indosaka ndaita zvekurima iye achiita zvemurengi zvekuti takazoisa mari muchigaba chehuku ko mari yemombe akaitenga sei zvipfuwo zviri kumusha akazvitenga nei kana takaisa mari muchigaba kana iye achitaura kuti akaisa mari muchigaba zvipfuwo zviri kumusha zvitenga nei iye aisa mari muchigaba andataura kuti taisa mari muchigaba ko zvipfuwo toda kuziva kuti zvipfuwo zvakatengwa nei zviyo zvaiswa mari muchigaba uko aisa mari muchigaba zvipfuwo zvakazotengwa nei mimi chigaba makationa nokuti mufuti mimi hamuna kunzwa ikanyarara hamuna kumbobvera makaona nyaya yechigaba ichokwadi saka zvingaita here kuti mungavatongese muchiti mari yemuchigaba hamuna kutombobvera machiona nechigaba ichi chigaba handambobvera nachiona chigaba handambobvera nachiona muno kana tiri muno yedu ozoita tichitaudzana tichiti iwo samai uchida kuvabvunza takatarisana nenhau yechigaba ichocho taichengetera kuti mudzimai wenyu pane pamwere pamunofunga kuti airasa njere kana makagarisana nayo pakugarisana kwamakaita makore ose pakugarisana kwatakaita makore wese ini mudzimai wanga yanga akatondizvidza anga akatongondizvidza asingandionise munhu aiwa kureva kwekuti kufunga kwenyu nhasi angafunge kuti baba amwana ungamuenda kwamambo unovamhangarira kuti vakaparadza mari yatakanga tichishanda yatisingazivi kuti vakaisa kure nekuti kufunga kwake kwaanoita pandakaparadzira mari ipapo kana muri muna mumvudza kuti ndakaparadza rini iye akazoripota nekuti 3.5 handisati ndamboibata mari yakadaro mari yataugwa handisati ndamboibata muupenyu hwangu handisati ndamboibata ndaitosunda chinguru munomutaura ndikabva mukusunda chinguru ndikabva ndatoita zvekutanga kurima 2 years ndichitanga kurima uye ndikatoziva akatoda kundidzingira kuti hauisi masunflower ako mumba maunolodya ndii ndakapatsvaga panapa chino mukabvunza kuti ndakaita matani mangani emasunflower anokutaura vanoziva imimi yenyu mari inozikamwa kwayaii ko huku mamusingachengete here pamba mamusingadzionere huku achichengeta amai pamba kana imai musimo munyaya dzehuku huku iye aiti akachengeta dzake indochengeta dzangu ndonoshandisa kurima vanhu vandaisevenzesa kumunda ndairima ndiri 1 vanhu ndichishandisa huku idzi ndichibhadhara vanhu nehuku ndichitokumbira mai panext kana ndiri kumunda ndinondidirirawo mvura mondiisirawo ndichitovabhadhara mai panext iye ari kurenga haana kumboita zvehuku zvakanyanya ndokunga akamboita ka2 indaitoshandisa huku kurima kwese kwandaita makore maviri ndaishandisa huku kumunda ndo mari yandaishandisa imi ndandisina imwe lebhe kuti ndine vamwe vana kana kuti ndaitotora vanhu muno mubhiki vamwe ndovatora phase 3 vanhu vese vanotoa ndaivapa huku pa2 days ndopa huku pa2 days ndopa huku yaita $6 ndikati munhu anoshanda minda yangu yaivapa zvinuka saka vanhu vese ndaitoziva kuti manheru ndovapa huku iye achizviona nemaziso ake ndichitobhadhara nehuku ndambonzwa senge makasimbirira kuvabvunza kuti mombe nembudzi vaidzitenga nei asi paibva mari vaichengeta huku ka ivo vaishanda murengi vachindisiya ndiri kumai huku dzanga vanga vasina huku dzavo here sekutaura vamaita iye akachengeta huku ka2 kaviri chete anazombochengeta chete huku angochengeta huku ka2 huku idzi dzanga dziri ngani sekuona kwangu vakachengeta vakambochengeta 75 vakachengeta
asi vakachengeta katuwa vachengeta katuwa kabva wazika mugomba bando manga kuvengi vachitengesa vachikuti vachitengesa mugomba chikuti vachitengesa mugomba vachitengesa. Aiwa ini ndanzwa hangu nyaya yechimiro chayo ndakudzorerawo nyaya kudaro hadziturirwe nzira dzinonzwa kune vari kunzwawo tinoitawo tichibatsirana nyaya dzakadai tigosiya vanhu. Mune vana vangani? Varipo itu. Okay. 2. Saka kana paine chekutaurawo mukunzwa zvanga zvichitsanangurwa namai baba vari pamberi pedu kudambudziko ravasangana naro. Nada kubvisa sizo anoda tinonokei zvangu kusvika but pane matarugo mamwe andachinzwa hangu but ndingada ngodzikira mumashure medileni asarira vanhu havagere vese here mukadzi nemurume hatisi kugara tese. Baba vakugara kwavo kwavakunoje ini vakangotisiya pandiri ndopandiri pamambenge muchigara muri mese ndopandiri pamba ndopavo ndipani pamba tinoloja tinobhadhara renji. saka vangachibhadhara ndiko zvinhu ndiri kubhadhara ndega pa5 months dzese pavakabuda uno. asi nguva yese ndivo vanga vachibhadhara. achida kubvunzawo nyaya manje mataura ndimi kuti gaba raita zvekuchekwa nemaweredha kuti mudzimise mari makachekesa kangani uye kuti harinambochekeswa gaba iroro pa4 years kubva 2021 kusvika 2025 gaba iri harinambogara rachekwa. Asi baba vakatokuda naro vakati ini ndoda kuita zvokumbadzurisa vanhu taone mari ichibereka. mataurira dzari mukati range risingavhuriki raita zvekuchekwa nemaweredha. Saka imimi pamaisa mari mugaba irori muisiroi raisiwa rinenge rakachekwa kumusoro kudai taitopeta mari kudai topekera mugaba iroro. Saka kubvisa kwavakariita vakatobvisa tiri tese neniwo ndiripo. Ndikati sezvo baba vati vafunga rimwe bhizinesi rekuita hazvinamboshata ngavatore mari. Zvavari kutaura izvi zvekuti hanzi akatenga mombe kumusha taigara kugope nembudzi yatese nemurume wangu kwatakaroorana ikoko. Ndakanodirisa chibage kumusha kuzefu ivo vachishanda kunotorwa ndindakauya nemari yacho kunoku yaive iri $800. Vakandituya tigare kuno kuchiguru tiite zvehuku tikatotama kubva kugopa ndichiuya kuno tichitanga kuita zvehuku. Mari yacho ndindakatobva nayo ndindaidirisa chibage kugoku ndikatochitengesa ndikauya nemari. Ivo vakanga vasina mari yavanga vainayo bva tatoenda tese tikatenga chirugu chedu mujurawo chiriko kumba pamusoro yemitauro mandimhanira handina kubvunza izvozvo ndabvunza zvichigaba change chakavigwa mukono. Pamakazoziva kuti makutorwa 3,400 chakavhurirwa kupi? Hachina, ndakaverenga mari yese kuzi taikanda mari ndichinyora mubhuku. Tichikanda mari ndichinyora mubhuku. Baba vachizviziva? Taive tese taitoronga pamwe. Ura chiriruka? Ririko kumba. Maisire yekuti kutombonyora nawo mene. Pamaizvo kunyora mubhuku maisainirana here kuti uyu osaina unosaina? Chatisingasaini. Maingonyora chete? Imimi bedzi? Tainyora tese tiri pamwe chete. Ivo vaitouyawo neyavo. Vachinyorawo futi? Vaitengesawo dzavo dzimwe huku. Ndaingoti ndikaverenga 20 huku dziri muchirugu ndikatengesa ndouyawo nemari. Ivo vakatengesawo 20 vouya nemari yacho tichionesana tiri pamwe chete. Nyaya mai sori tinotsvake taramba takanangana nemi iye munozviziva here kuti munhu akangofungidzira kuti apa anosungiswa kumapurisa makaenda kumapurisa? Handina kukwanisa kuenda kumapurisa
kozi nemurume wangu taitoronga pamwechete. Patakazotadza kuti vanana kubuda vavakaita pamba, ndikavabvunza kuti ko zvamabuda mari yedu iya yamakati kutenderedza kutaura iripi, vakati handichagudi, siyana neni. Ndobva vatobhuloka namba dzangu. Pa5 months idzi handitaure navo, vakabhuloka namba dzangu. So tingati mari yakabiwa here kufunga kwenyu, kana vakaoneka nemari vachiti ndakaungoita business vari kuita rimwe bhizinesi mutauni, mari haina kudiwa. Nevavari kutopa mari dzacho ndinotovaziva, nemavanoshandira ndinotomuziva. mari nyaya yemari atinga kuti kubatsire ida zvakadai zvakakubatsira. Tingati vakaba here mari ngopane mubvudzi wangu musingazivi kuti ukaba riri rakanga rakachengetwa kwakona, vazotora vakatotora vachitaura ivo kuti ndakangoita rimwe bhizinesi mutao, vachiudza imi handiti imi muri kunouya kuno kudare ichiti baba vakaitora mari handiti. Ndakati baba vakabuda nemari kumba tichiri kuwirirana, vakaenda nayo kunoita bhizinesi. But now vakandifonera vakati handichagudi, hembe dzavo vakatotuta kumba kwangu kusisina hembe yavo. Saka inini kuuya panapa ndaida kunzwisisa kuti ko mari yedu iya yavakati ndiri kutenderedza kutauni iripi. Xavier, Mama, wataura pamberi pamambo kuti ndabaa urizivire ichokwadi. koma vakazoona wakambosaina uchiisa mari, Handina kumboisa mari. unopika here pamberi pamambo kuti hauna kuisa mari mudaba? Ndinopika pamberi paMwari. Dei mambomubvunzawo kuti iye kuti Hautiudze zvekubvunza, taura zvauri kubvunza vari kubvunza ini. ini ndinopika pamberi paMwari kuti handamboisa mari mugaba. Kurima kwese kwandaiita inini kune marisiti kurima kwandaita, ende futi hakukwirigwi bhazi kurima kwandaita padhuze pandaitengesera ini. Akazochiva kurima kwandaita 2 years akagara mubhomba, akabva andikretera kutokreta kwakaita achiuya kumateri achibva mutaundi kumateri. Iyo nyaya yedu yakaitika kunaka mwedzi wacho, Zvechigaba chemari. nyaya yedu iyo Ava kubuda kumba kwavakaita vakabuda muna October 2025. October 2025 mari yaenda. Mari yakanga yatotanga kuenda muna June. Imimi makanga muchitoziva kuti mari yakaenda, munhu achibva azobuda muna October 2025 handiti makatora danho ripi? Nokuti maitoziva kuti murume akuenda akundiita rafu kana kuti akundiita chakaipa nokuti ane mari, makatora danho ripi? Ndakafonera mukoma vavo vakauya kubva kuGogo kuti titaure nyaya yacho iyoyo. Vakauya mukoma tikataura nyaya yavo, bamukuru mukoma vavo bamukuru vakabva vauya tikataura nyaya yacho. Iye akati aiwa ini ndiri kumuudza kuti hachamuda. Tikati aiwa bamukuru, ko mari yedu yataishanda iripi? Akati handina mari yake, ndingatobhuloka namba dzangu asiyane neni. Saka nguva yese pa5 months idzi dzese idzi ndaida vapawo period semurume wangu, ndo murume wangu woumandara. Ndaida kuona kuti ivo vari kuzvitorawo sei kuti ndikurumidze kusungisa murume pane vana zvinonetsa. Saka ndaifunga kuti vachadzorawo mwoyo wavo kuti vodzoka kumba totaurirana, but havana kwanisa kudzoka kumba kozi kumba kwava kutogara vakatotenga property zvinhu zvavo zvese. Vanotenga property yamunofunga kuti mari iya manje voyazvoita zvese zvanditi kumba kwenyu kune chavakasiya vaitawo. Chatakagona kutenga nemurume wangu, takatenga gas tank 12.5 nechidanga chehupi ichocho, ndo zvinhu zvataingori nazvo. Mumba hamuna churu? Tatisina property yatakambotenga. Kozi mari tatine chinangwa chekuti titsvage pekugara nevana. Indambo vachiti tatine gore tisingarari tese vana vacho vari pamukuru. Saka time yese taironga tese here ipapo pavaiti ivo nekuti vakati ivo hositipe yangu paoindirani neni achiuya paakanga utanga kuuya kuma10 achibva murengi kundo time yekubva parengi apa akabva anditi yatunga ngaibuda, yomhindura yakandipa
adero ndikabva ndafonera tezvara baba ndikabva ndavaisira meseji ndikabva ndavati naibhile pana time dzavakuuya kubva kurengi vakuuya kumatini ende futi vakamboenda kunonzi kushawasha kumafaro vakauya vakamwa doro ndikati ini kana wakamwa doro ka ini handimwi doro handisviti foni handichararimiwa ndoba akatanga kuti yatunga bhaibhuri isi totodhila dzakawanda kana uchida ndokurongera matsotsi unotobuda chete ndoda kutoisa muchikomba changu ino sezvinewo munhu aitomunyengera indamuziva akarohwa neaccident akaita accident pagatseka muna December ndiye munhu aikakonzera nyaya dzese chikomba chacho unotomuziva munhu iye aitotengesa masiketi uye akatozviteerera kutora mari dzacho ndikabva ndamuudza nyaya yacho inini kuti munhu uya wainhengerikira uya waidada naye uya akabva ati munomutaona akabva andiona handifamba nemusikana akabva andoda kuunyudza toba akauya kuzoma mwana zvode asina kundoona ndichifamba nemusikana yega de asina kumbouya kuzoma mwana kubva mwedzi yese de asina kundoona nekuti muna mwedzi wapera museri uyu takambosangana mwana arwara anambotaura nyaya iyoyo anambotaura nezveizvozvo tikatonorapisa mwana tese naiyi zvechokwadi ndikatouya mugomba umo mwana agwara mwana achinzi adonha kuchikoro tikabva tafonera uprofeti wamwe munamati tikabva tamumirira mwana akabva anamatirirwa akabva atoti baba vangu akati ndinde mari yangu munhu iye arikugara ega echi saka iye paakazondiona ndine mumwe musikana angu akabva atoda kunyudza ndikabva ndanyarara zvokutoti izvozvi audio yacho muzukuru wacho haana kuuya asi kana zvichiita hazvo kuti munhu ari kuharare izvezvika wandaiva naye ashandirwa audio agona kutitumira chinzwe haya asati takazvokusvika ipapo changa ndichida iye zvino kuziva chekuti mudzimai uyu akanga ari mudzimai wenyu zvekuti muri mukuwasha here anozivikanwa mumusha ichokwadi ndakatonorora hamwe ndakabvisa mumutu ko pakanga pakuitika izvi makasvitsana papi nemudzimai muchiitiko chakanga chaitika ichi nekuti pane nyaya yari kukuti maona kuti mari inenge yati wandei muchigaba umu akazoshandisa chisimba chekutora mari kuti ava kutoita yeyu handichakuda ye zvakazodaidai semudzimai akarohwa nemi mudzimai akuita zvekukomba mudzimai akuita zvekuita akubva achienda kunomwa doro kuna daishava achibva achiuya 10 o'clock 12 o'clock pamba makaudzani wokuukama hwavo wamuti nhasi angadai ari kukubatsirai nyaya dzatiri kutaura ndakaudza baba tezvara kumubereka chaizvo ndochivanhu chedu here zvachinoita kuti tatadzirana nemudzimai ndobva tatofonera baba vakamubereka taura nyaya dziri dzekuti hasi kurara papano yanatorupa ari kuenda zvinomwa doro ndicho chivanhure chacho chatingaita nhasi baba ava kana taakuda kuti vachikubatsirai paumbowo kuti zvii zvamakaita zvinoratidza kuti mai ava vane zvimwe zvavakanga vakuita zvinozove zvaikutumai kuti kana mairamba kuchiti hai ndakubva pano ndakuenda ndezvizvi baba ava vangatitaurirei kufunga kwenyu kufunga kwangu inini hagoni kutaura nekuti zvinomuva mwana wavo zvaari kutaura poindi kuti ndakamutadzira asi ndaimuda mudzimai wangu kutovaudzaivo ndaiti vachakanzira mwana kuudza mubereki akazvara mwana ndaitoti apamwe achagona kukanzira mwana amene vedazvo mushure mambo kuona kwangu inini claim yavo vari kuda mari muchigaba icho chavaisa mari vachisaina vose kuti taisa mari yakati dai mawana umbo nemasignature dzakukura kuisa mari mugaba ndinoona sekunge maijustify claim yavo chokwadi so tinokuudzira nyaya yenyu musi wa10 March isiti March April iro here ndokuti vanhu tarizvinonangana here maholiday kuti ariko
2017 nasanditi so ngati yenyu swatele April kudai makabata matuku yenyu aibvisa mari mumahomwe menyu achiisa mugaba mari nepandaisayina wanga ndaisaina ausiriwo kutaura ndisita kutaura tiri kutaura zvatikufunga kuti ivo mai avo ngavatigire umbowo nokuti panoitwa zvemari zvizhinji zvacho zvinonyoreranwa kuitira kuti mangwana kana pazoita umwe anenge avhioleta zvinhu zvinenge zvichiitika ipapo anobhadi Next.